Ende mberi, maitanyi wanu amwari mandipa mukana, ndandaramba kutaura. Nokuti ndino zati kana vandibata zvino ndiwisira kuya. Zvino zvikandiwisira kuya mukoma wangu munomuona asvika pano. Oti chichiri kuitika pano, chichiri kuitika pano. Taiwa tiri kuchema kamupira zvonzi aha kana. Unenge akuda kutopindira pano. Kutionera kumatongero enyika. Ende ndinoona kumatongero enyika mwano ndinyomba. Iwo unoita zvemavhesi, iwo unoita zvemavhesi. Aa. Ndakapenyerwa iwo hausati wapenyerwa. Ndakanzwisisa kuti mukutungamirira nyika pane zvinopfuura nezvichauya. Upenyu hwatinahwo tinoda kugadzira chiteshi. Tiri pa bus stop. Auende pa bus stop wobva wanovaka ipapo woti yeye unogadzira uchiziva kuti kune kunoendwa kumusha kumusoro kudenga. Saka muchaona kuti ini namudhara ukama hwedu hwanga huri ikoko kwatiri kuenda kwavatungamira. Nokuti kana uri munyika unopfuura. Vazhinji vanofunga kuti wauya munyika muno maubvi. Asi mukabvunza vatsvangirai navamugabe izvozvo vari kudziya moto ndichitaura kudai vakatarisana kuti vakomana takasiya nyika iya. Ndiri kuti zvenyika zvino kudenga kuna panyika ndo pane vanhu. So ndada kundipa tseke tuze nokundanzwa ndichitaura vamutezo ndinokuremekedzai. Hello viewers, welcome back to Parambudza TV. Panopa tinokupa nyaya dzakasiyana-siyana, maupdates ezviri kutiranzipo kumadzimana enyika nedzenzvimbo dzakatikomberedza. Makusenana wandine vhidhiyo ndakubatirai pana parava Nelson Chamisa apo pavanga vachipa his full speech kwa Reverend Ellison Kampira as memorial service apo patakaona kuti vataura mashoko akatyamadza ruzhinji rweZimbabwe apo pavabata nao dzakasiyana-siyana especially dzematongerwo enyika vachiti to those inini vari kunditi ndiri kuwanza ma Bible verses aiwaka takatosiyana nekuda kwekuti inini ndakatopenyerwa iwewe hausati wapenyerwa hausati waziva kuti chii chinodikwa pakutonga nyika ma qualities acho na hausati wave nawo. That's why vanhu vazhinji vachida kundimhanyisa zvakare vanga vachitaura nyaya yekuti aiwaka iko zvinezvi muri kuona chimiro chine nyika zvinhu zvese zvangoita manyama mire nerongo nekuda kwekuti tine bad governance munyika. Taona ivo vanoso ndichamisa vachinyora on his wall avachitaura ivo kuti Reverend Kampira, I am heartbroken. My sincere condolences to the Kampira family for the said loss of faith general, a leader, a legend, a father, a wise man, a happy man, a great man, an advisor, a faithful servant of God, R.I.P. faith general. We love you so much. Ndo mashoko ataura navanoso nichamisa, but I want to show you a full video ravanga vachitaura to his memorial service muzvara nhasi. Zvashamisa vanhu vakawanda apo vazosvika paextent yekuti inini mandipa mukana wekuti nditaure asi zvikandibata zvinondiwisira kuya kuya zvokuti tinoona vamunangagwa vasvika panapa vachiti chii chave kuitika panapa chii chave kuitika panapa zvobva zvaita kuti vanhu veruzhinji vashaya kuti vanoso nichamisa vanga vachida kuzama kureva kuti kudini. Don't make up at this video. Most of the time, I'm not comment section. Ask a natural first name. I could be here. Feel free to subscribe on this channel for more information, for more updates. Till next time, it's bye. Zinom temo when you walk out, Makai Matimunaga imba acha acha taur asimunongoza quantino vote in the work coram temo. Tine tichiuchikora kuti utwasanuke. Ndinotenda sachigaro. Ndinotenda vakabata Reverend Ganda. Ndinotenda ndanzwa vakuru vehurumende vari pano. Hakuna nyika inofamba isina hurumende. Chero uchida, chero usingaidi. Ndogo nange ndiri umwe asingatoidi asi iripo. Saka tinoremekedza hurumende
Nokuti shoko ramwari rinodaro. Kana taa kumatongerwe wenyika tuzotaura kumatongerwe wenyika. Ndaona vanga vari vakuru vehurumende vari pano. Dr. Gono, tinokuremekedzai sachigaro vanga vakabata homwe yenyika. No makanzwa here kuti kwane umwe mari yakauya. Dr. Mangudya, our Reserve Bank Governor, former, we acknowledge you. Ndaonawo Permanent Secretary wedu former, Baba Wambizo. Nevamwe vandisina kuona zviso zvavo vari pakati pedu, vakashandira nyika. Nyika ine inovashandira. Haine ine bato ndanzwa pachitaurwa. Kuta chamisa wakataura kuti kampira wanga ari advisor. Asi wanga ari webato rimwe. Bodo. Chipanga mazano unopanga vose vakatungamirira nevanotungamirira. Noremekedza amai, my mother. You know, role yangu vazhinji munotionera kumatongero enyika. Ende ndinoona kumatongero enyika mwano ndinyomba, iwe unoita zvemavhesi, iwe unoita zvemavhesi. Ndakapenyerwa iwe hausati wapenyerwa. Ndakanzwisisa kuti mukutungamirira nyika pane zvinopfuura nezvichauya. Upenyu hwatinahwo hutoda kugadzira chiteshi. Tiri pa bus stop. Hauende pa bus stop wobva wanovaka ipapo woti yeye unogadzirira uchiziva kuti kune kunoendwa kumusha kumusoro kudenga. Saka muchaona kuti ini namudhara ukama hwedu hwanga huri ikoko kwatiri kuenda kwavatungamira. Nokuti kana uri munyika unopfuura. Vazhinji vanofunga kuti wauya munyika muno maubvi. Asi mukabvunza vatsvangirai navamugabe izvozvo vari kudziya moto ndichitaura kudai. Vakatarisana kuti vakomana takasiya nyika iya. Ndiri kuti zvenyika zvino. Kudenga kuna? Panyika ndo pane vanhu. So ndada kundipa tseketuze nokundanzwa ndichitaura vamutezo ndinokuremekedzai. Kuti asi mukomana uyu. Asi kampira wanga ari wechakadeno. Kampira wanga ari weZimbabwe. Chamisa ndiye weZimbabwe. Ndanditarisa mwe mukuru pana. Akandisendera message ndara kampira kanzi vanhu vari kufamba vachiti iwe oda kudzorera minda kuvarungu. Saka nyayo igadzirise icho kwadi here? Ndikati mudhara. Nyika haigoni kutakurwa sesvinga rehuni. Nyika tinayo munhu hakuna kwainodzokera. Ini kana ndatopinda ndoda kuti munhu nemunhu awane title deed kuti paakagara asachonjomara asatonona agare akati zete. Tikanzi ndozvauri kutaura ndikati anzi saka taura izvozvo zvinzuke navanhu. Ndosaka ndichiti ndichipanga. Kwete zvekuputsa. Kwete zvokupasa. Zvino mudhara matisiya. Ndandina mashoko akawanda. Chinonzi nyika rudo. Chinonzi nyika kuumbana. Chinonzi nyika kudanana. Chinonzi nyika kuwadzana. Chinonzi nyika kutarisana kuti riva navanyamunhu bvine mupimbira gumbo rimwe chete. Tsangawo semanhanga hapana risina modzi. Hautauri ZANU-PF, hautauri TCCC. Kudenga kuna Mwari panyika pane vanhu takapuwa nyika sechipikirwa. Ngatidananei, ngatibatanei, ngatifambei pamwe chete. Ndoshoko randangu ena. Kuti mudhara waibatanidza chi? It was a unifier. Ndine urombo kuti wazokurumidza kuenda ndisati ndapinda. Vamwe vanobva vati uda kupinda pai. Handa kupinda navo mukereke.
ndakanzwa mama angu mai kuzi ndakanzwa wachiwenga musunoi zvikanzi ah mukomana anoda kupinda anoda hakuna kwa unoda kupinda zvino ndakakurira kumusha kwa gutuko ukanzwa vanhu vachiti handinzarwo vanzarwo ukanzwa munhu achiti hapinde ziva kuti wapinda ndine urombo ndine kuchema kukuru edwe vababaka mupira vaitibata ende mberi maita enyu vanhu vamwari mandipa mukana ndandaramba kutaura nokuti ndinoziva kuti kana zvandibata zvinondiwisira kuya zvino zvikandiwisira kuya mukoma wangu munomuona asvika pano oti chichiri kuitika pano hapa chichiri kuitika pano taiwa tiri kuchema kamupira zvonzi aha kana unenge akuda kutopindira pano maita enyu